Mira para perder más puntas. Eso es el chocolate. Eso es el chocolate. Marani Basiro. Seguro que não gente. Mnatambulisha. Zita ndiani? Sangana yenyu nachangamira simunosumudza izwi. Wakandifonera achiti baba ndakumwa ndinoterera ndikarohwa ngebhotoro. Inini handigariri kunitasisa kumwa basi ndiri chirwaro chekunyongo. Izvozvi ndiri kwamutare paZimunya ndokwendinogara. Ndokwandakapuwa shoko ngemwana zvekuti zvakaitika kupaHonde handizvizivi vana handisivo, asi kwega kuti mwana wakandipa shoko pafoni achiti baba ndakumwa ndikarohwa nebhotoro. Naho ndakabva ndatuma mwana wangu akajairwa kuuya kuenda paaterera. Mashure mezvo tisati ndamutumaba mwana wakwaterera wakandifonera achiti iwewe urikuita zvikuzu wakakwana here, uya kunyongo uzwe zvakaitika kunyongo. Saka nyaya dzavo dzavakaona nadzo kumusha kwavo aterera handidzizivi, asi kuti mwana wangu ndokwakarohwa. Saka mwana wangu ndiye mune rakazara kurohwa kwaakaita nekupungwa kwacho kwake. Ngasungire. Makanga muri muna September kumaraini kwamwena wangu kwakaitika rufu pamusoro imama. Ini ndozi Junior Simbi ndakarohwa kwaterera. Makanga muri muna September kwakaitika rufu kuma next door yamwena wangu. Ndakamuka makuseni ndikagadzira ndine muchechi ndikabatana nemurume wangu tikadzika kurufu. Saka tisati tasvika pamwena wedu tinotanga kuenda kumakuwa. Ndakaparadzana nemurume wangu, iye bvaenda kune vamwe kumakuwa, inini bvandadzika kurufu. Ndakasvika mwena wangu pa next door pawo zveshuwa panozi paBabylon. Ndakanga ndanonoka semunhu angarumhanyirira vanhu vanga vari pamberi. Ndandabva kuvaona mande yacho amwena iyo wanga musi weSaturday. Saka ndakabva ndati andakasvika varuridza redhiyo zviri pamusorosoro. Vandati ndiwe handichadini handichamiriba kuti ndimuse mhayi une zvidhapa zvavanga uinazvo panenge pane shabhini. Ndobva ndatobira hangu kurufu. Ndiri pakati kurufu ikoko ndobva ndakazwa foni yangu yakaringa. Bhodhi yangu yatomudhuze mekuda kubuda. Ndobva ndatotarisa foni ndobva ndaona murume wangu ari kufona. Ndobva ndatobuda panze. Ndobva ndati pakanaka here, ndakaona murume wangu ari kuratidza kusafaraba kushisa. Ndobva ndati boti ino ndasiya mwana kumba asina foni wazi vana wapisana. Akati ndozvazvo. Vandati aiwa ndiri kuona musi utangikapo. Ndobva tabva hambai urudiwa ndimhai.
vandati tadinomira bhodhi dini ibva yabuda sinzi mutumbi uri kupfuura ngepamhai pacho dai tabva tandobatana tabva tandoenda zvikasi saka iwe uramba udaidzwa ndimhai here vandandoteedzana nemurume wangu yabva ndadini vandandoenda nani nemurume wangu hatina kutaudzana pamurodhi notanga arushisa vatatotsauka saka patino rodhi inondopfuura panopfuura rodhi ndo panopfuura mutumbi vanhu vanga varumwa doro vanga vakatozara vanga vari pamba pamhai pabhotos aminoti chii chiripoti chitakshop ere kana kuti bhotos to handisi hanguba saka wakapa pakandozara zvidhakwa saka patakasvika murume wangu anga ari pamberi ini sekuti ndandiri kuona mudhi zadziso yetsareva ndakafamba zvishoma shoma nekumashure kwemurume wangu akabva asvika padhuze nepadhoo retakshop iye ndokubva ati ndauya naye maiti nosho mai akaramba akanyarara zveshuwa aratidza utsanga akangoti step 1 munhu murefu bva ati step 2 bva amira padhoo bata musana kudai kazi wauya nemuroi wauya nekamuroi kako panapa kakakuhisa iwe unouya nemuroi panapa wakakuhisa panapa wajaira uhiswa iyoyo were akandifonera wachitaura mwana wavo ari pamutare were akandifonera akataura kuti maitina akaromba mushonga wake mozambiki newe zvakukunetsa indosaka udini uri kuya panapa ndakabva ndaneta warume wanga waripo wanga uri mwadoro pana akabva andidei kundipa saini kuti nyarara zvichireva kuti wane nyaya iyi wanga wadini wamboizwa iri uitika ndobva ndanyarara ndakapera simba bva ndatonga ndauda kugara pasi bva ndandobaya foni yangu andimbozivi noti foni kunga pakapaka ndakabaya vamwe tete so anongotourawo naye akatozwa zvesewo hake zvanga zviri kutaurika ipapo mai akataura kuti mukupopota imomo ndazoti gojodo panze ndamira ngechepaseri padhuze nepawindo akati Brighton handikutsunhuriba haufa wakaenda kubasa baiwewe ende for sure murume wangu aishandawo magetsi ehydro ese ndiye anonama mapombo acho ane 2 years asikuenda kubasa kubva pakashaika baba ane 2 years tichitambura akati handifuna ndakakutsunhura baiwewe kana mwana wako akaroorwa achapadzoka pamba Bernard wakabara iwe akatanga kuti iwe junior ndindakati ubare mwana iwewe musha munomu ndindakati uite mwana nekuti ndakamboita kuti mazuva ndisina mwana bandaroorwa zvikasi ndini ndakati ubare iwewe Bernard wako wakabara ari kuita rombe kusvika ndafa inini manje ndakabva taona vanhu vakuwanda vari kuuya uchiteerera chinyi zvanga zviri kutaurwa ndimhai ndaakuchisha ndopandakabva ndati ndaushingirira ndipinde mutakshop mhai adzikise voice ndopandakabva ndapinda mutakshop bva ndati mhai 23 years ndaroorwa mumusha munomu ndinotukana nababa watino kumba uko handinohisa munhu asi zvandakazvidzidzisa ngezvekuti handifanirwa kumangara zvese bakwamuri oko tinonotomboita zvinhu zvinofanirwa kuti ndinomangara kumusha kwangu kwasimbi asi handimbomangari bakanditaurira kuti maitino kana uchida tigarisani usasoutaure zvinhu zvinenge ndakushaishira kuna mhai wangu kana kuna baba wangu kana kune hama dzako vandokuti tigarisani saka inini ndotoitiwa zvinhu zvakashata ndibaba watino togadzirisana totonyarara saka vanhu vazviziva kuti mumba medu tinogara sei ndobva mai ndobva mai ndine pandakakutadzira iye zvikazi hakunaba asi wakangwarisa iwewe wakangwarisa akataura akanditarisa kumeso chekuti wakangwarisa uruzvidza kuti wakangwarisa irewo ndikati mai handinongwarisapo asi pamakatanga kugara neni maakutondiziva pamakatanga kugara neni ubva kuti 1 kusvika izvezvo 23 years maakundiziva 1 handinongwarisapo asi munozoti pane zvinondoitikawo mumadzinzi ndozvandakamutaurira mai ndokubva ndatobuda ndikapa nenyaya chaiyo ndopandiri kupenda nyaya yenyekupumana chaiyo ndopatiri kuda chaiyo ndakabva ndapfira kumba vakandipuma ipapo pekuti ndiri muroi ndakahisa chinyi mwana wavo ndapfira kumba vakatuma munhu next door yavo ndayapfira kumba next door yavo yakatokwira mumba yasvika yakabva yati Brighton ndatumwa ndimhai wako ati udzika kunoku nekusawirirana kwatakaita kuya zuro tinoda kutaurirana baba tinobva ati mai tinoda kuti ndaudzika next day yachakabva yatokanganwawo heti kumba kwedu iyo bva atodzika hake baba tina adzika ndipo pawakadzika meno zvawakataurirana pawakataurirana zvinhu zvavanaziva tataurirana kuti asi baba murume wangu wakauya achitaura kumba kuti tapangana mai andidaidzira kuti Brighton ngatigadzire gwara baba asi nini mai ndamudaira kuti mai murutoona zvakatosununguka here imimi kuti tinogadzira guwa imimi makaita 7 days
musuziva kuti baba wangu uripiba. Ende futi mai baba takamona aora ane honye. Saka tobva taita zviwindere mai zvekugadzira guwa. Ini ndine vana vakura. Azvizondiafekti here ndikati isusu ngatigadzire guwa. Zvikazi mai atoti saka yofunga ndakapusa ngotodza kuziva kuti ndoda kugadzira guwa here. Masoko awo awaitaurirana. Pavaronga shuwa zvogadzira guwa bva pagadzirwa kagrupu. Ini ndandisimbori nazvo baba ngotanga kugadzira vari as a family. Inini wanga wakati ndandiri kunzo hangu zvekundoti vanhu wakati ngatigadzire nawo ninyina wake kuti tiunganidze mari. Wabva wakuita saizvozvo mari wakabva wazoshandise mari iri yawanga wainayo iwo murume wangu kuti avo vari pamutaro wanga kushandisa grupu ngoti pane mukomana akati nini handikwanisiba kuti ndinouya ndichidzoka ndichiuya ndichidzoka saka ngatindoshandise grupu tizviitire pagrupu ini ndotsvaga chinhu munhu toita saizvozvo saka vakaungana semhuri vasati vaungana baudaro musi wechina murume wangu tiri parufu akabva afonerwa ngemupurisa kuti uya kukembi ndopakabva aenda ukembi abva asvika asungwa zveshuwa mai wako andifonera ati iwewe urida kudai meno zvaakataurwa nemupurisa murume wangu akati imimi pakafawo baba wangu kutaurira mapurisa makaitaura mainvestigation kuti muzive kuti baba wangu zvaakadaiwo zvaitawo 7 days asikuoneka pasina akambotaurawo bapano anogara naye makambondibatsirawo neini ndakuda kuitiwa chinhu changu mumusha mangu chekuti ndione kugadzira guwa rake makundisunga ndatadzei bazi ofisa akabva apinda mukati vataurana nemukuru wake obva wadzoka bva enda hako odini woite zviro zvako zvezvoruda kuita asi ita muchinyararire saka pawakanga wakuita zvinhu zvandopenda akabvawo kumba kwangu izvo murutaura handi munofanira kunga muzvitaura mirende ndepawakazondichaya murume wenyu ndiye anofanira kunga arozvitaura izvozvo because aripo imi mutaura izvenyu zvine chekuita nekukumana kwenyu chazosvika kuti munze mhuri yenyu uye nemi tozvati kuda izvozvo ndakabva ndachidzikawo kumba pandakandoti svikei manje urongwa hwemusha huruda kuitwa ndipo pakabva ndakagara panga paina vamwe varoro vepaterera ivo wanga vari kuseri kwemba saka pakabva patumwa mupurisa wasabhuku kuti murusire vana maitino namai vari uko ngavauye wopambera kunoku kune vanhu saka ini anoziva pamanje kuti kuseri uko kune chinyi kune noise ndopandakabva ndada kuti stepi kuenda ikokoko ndakasvika vanhu vakamira pandakandotinawo tete Rozi ndiye akatanga kusimuka wamwe tete Rozi wakabva atanga kusimuka bvatanga kuti kambwa muroyi uriputsa vanhu pamba panapa iwewe maibva atosimuka kabatei ndikanere maibva tanga kuya netsvimbo uri muroyi iwewe urukanganisa musha wangu wauya kotura mhepo yawakaromba weMozambique iwewe wakahisa mwana wangu ndio mashoko akataura ndi mai banini vadzingirirana banini Owen vadzingirana nani na baba wati nobva aenda uko paakaona ndakuchaiwa ndi bani Mike na tete Rozi ndio paakabva asiya zvanga zviri uku zvangadzingirira chinyi baba wati inobva atodzoka vada kuti andidhaivhira ndibate zambia denda ndakapfeka jini ranga ndakapfeka trousers jini chishoti varabva panaka ndiye varakumuka dai richachichirepo ndio paakabva mama akapfeka shoti ndakapfeka repu masketi arupfeka vanhu mazuva ano erepu over anosunga kudai saka paakadhonza rakaita loose ichirepu over plus shoti ndakapfeka mukati ndakapfeka sketi mamuri pafunction ndakapfeka repu over sketi irepu over ndapazwa pamutaura kuti repu over kunze asi shoti mukati repova ndobva sara akabata chirepova chaicha ndasara nejini ndakapfeka ndobva pandakatiza wadai ndopakabva abhoekana nekutiza kwandakaita bva anditema nebhodhoro panapa bva ndabuda kunze kwegedhi ndatogarisika ndiri kunze kwegedhi ndatogarisika ndopakazoya futi mupurisa wasabhuku uyawe ndobva anditi maiti nomurudiwa mukati ndikati ini handichadiniba handichapindi mukatiba nezvaitika handichakwanisi kupinda mukatiba bva kuti bva pauya futi sekuru hanzvadzi yababa yasekuru yatezvara wangu vati aiwa maiti nodzokera udini upinde mukati tizwe kuti chii chanyanyaonetsa
Saka pandakasvika ndakatosvika hangu vanhu vanga vatotaura zvangu tasvika tichitaurawo zvavataura iwewe zvoruda kutaurawo. Ndo pandakabva ndati mai ndiri kumbirawo bvunza kuti sinzi makatanga kugara neni ndino here pandakamutadzira pamasvika pakundipuma kuti kwazi ndiri muroyi ndakahisa ende ndakaromba. Mai haana kukwanisa kudaira saka sekuru wamwe sekuru wanjadzi yatezvara yakamboyomba kwedu kuyakoorora saka ndiyo ndakasumwa noera soko ndiyo ndakasumwa kuti mozomuono mwana uyu sinzi ari kure. Ndiye akabva abvunza kuti vanhu vekwateerera saka mwana pakasunungukawo here kuti munochaya munhu pamatadza kuti sori. Hapana munhu akamboti hapo sori dai papapo. Ndobva vanhu vatonyarara. Vanhu pavakanyarara ipapapo ndo nyaya yangopera vatandoparadzana vataenda kumwe. Okay. Saka apa munhu wenyu chaichaya wamuri akakupuma ndi amweni. Mai akandipuma, tete akandipuma, banina akandipuma. Vakataura wese aita munhu akataura wodzoka saka zvandakafungidzira ndakatisimudza pamwe vanhu vari kunatsa kutoziva nekuti pasondo rapera pendiri kutaura anga azvitaura bva ndatonyarara nambotaurira bakumba nambotaura bamai paakanditaurira. Alright, garai pasi. Mai simukai. Kana musikakwanisi kutaura makamira munokwanisa kutaura makagara. Nhasi ndinomira mama. Oh. Ndoshinga mwana ndishisa. Oh, mune nharo. Handine nharo. Okay. Pamusoro iyi. Ndamira pamberi pedara mama mutasa. Zvese ngezvechokwadi. Ndikanyamba chabata ngemhosva. Mwari anobatsirwa. Ane nyaya mambo. Zita ndiani? Zita kimineti. Moko pasaido. Ngakonodzika pasi maana kuti vanachangamira. Unotoda respect taizvikuita Igara pasi. kana kugara pasi. Tatazwa mati une nharo. Taurawo semunhu anotaura nachangamira. Alright, alright. Pamusoro mambo. Yes. Nyaya huru iri pamba pangu. Ihombe. Ine hondo. Amendura kutanda bva kuti mwana wangu uri kwere murume wako. Uripo? Good. Honde ndine pamba pangu. Ngawe apa? Uya pa mwana wangu. Honde ndine pamba pangu nemurora wangu nemwana wangu. Anditani naona kandita naona. Kupra kwa kuno. Ndoshandisike nini? Ndakamuchengeta mwana. Asi honde riboke kuti. Mirai mbuya. Chatikuda mbuya. Ndoti mungotaura chiti zvataurwa makandipuma. Ndakahisa mwana wenyu. Ndakaromba kuMozambique. Ndiri muroyi. Ndipo ndoti kuti makazvitaurawo here izvozvo. Inini handina kutaura. Okay. Pambe pacho pati pamwe. Yes. Makati. Handambotaura kumutuka kuti uri muroyi. Chiripo ngechekuti ari kuti ndakapumha ndimai. Hondo ndine ani mwana wangu. Kufa kwakaita baba. Baba wakafa. Ngesida ndinotsaka kana. Wari kunditi inini ndindakauraya baba. Ndauraya baba. Nemukomana uyu. Nemukomana uyu. Ndio pane hondo isenda baba. Okay. Saka makazvitsvaga here zvokuti baba wakafanira? Handina kutaura. Iye wangu mukomana uyu. Mirai. Why musina kuzvitsvaga? Mwana wakatenga nditsvage. Inini ndiri muto. Wodaidzana wamwe wakawo. Ndingachitsvage chakaramba kuti chini. Haasi kupinda muna wangu. Uri kuramba muna wangu. Pfungwa yako kuti inini ndindakadini ndaparapa. Ndikati tsvagai. Mirai. Pane chinhu chamusida kuburisa pachena. Ndabvunza inini kuti pakafa baba nenzira dzisina kutsarukana. Makazvitsvaga here? Mukati hamuna. Ndikati sei musina kutsvaga? Mukati mukomana uyu haasi kupinda mune wangu. Anzwa? Kana muchiti mukomana uyu haasi kupinda mune wangu, muri kuti? Ndiri kuti wafambe newamwe wake uri kuramba. Mukomana mukuru. Asi iwo wari wega wari kufamba here?
wadoko hawapape pasina mukoma. Amwe taura chokwadi. Ndotachokwadi. Statement yamataura kuti haasi kupinda mune wamwe. Iri kutotaura kuti wamwe ari kufamba iye asipo. Wakomana, mirai mbweni. Ndimi mai. Ndini mai shuwa. Wasara kuwana uyo neapo. Wakadzi warora wenyu, uyu mukadzi uyu murora wenyu. Titesa ndii. Pane nyaya yataurwa yepatax shop. Yakaitika zveshuwa. Nyaya yepatax shop yakaitika zveshuwa here? Kuti makapopota zvemuri patax shop mwana uyu mukomana akatera mukadzi kurufu. Kunoti mukadzi iwe uri kudiwa, ndobva auya nemukadzi ndobva auya patax shop. Ndobva asvika mwakazi nditore mashoko ayataura. Akati ndauya naye. Imimi ndobva mabuda. Ndizvo. Ndosaka ndabvunza kuti zvakaitika here? Inini mukomana wangu akauya uyu. Zvakaitika. Thank you. Ndoma ndikuda chete baba. Ndotsanangure matenda. Kana zvakaitika. Ndosatuda chete. Kana zvakaitika zvatopera. Ndosatuda. Chete chete. Ini ndotana mwana wangu. Aiwa. Ndikuti mwana wenyu kana muruti mimi hamuna kutaura naye. Simba rekuti mwana wenyu azoende kotora mukadzi kurufu kuti auye naye kutax shop. Imi mama mbotaura kuti kudii naye. Mukoro wangu. Mukoro wangu kaitensana ngenyaya kuti ndakati baba kufa kwakaita. Wakati tira zvakadzira kuwa. Ndochi muwa. Apana makore mai. Ndochi muti iwewe mwana wangu. Mbuya. Zvakati zizi. Mbuya. Mbuya. Tererai. Tati mukomana uyu wakatera mukadzi kurufu. Akati uri kudiwa nani? Namai. Ndobva auya nemukadzi wake patax shop. Ndobva asvika kubva ati mai ndauya naye. Saka nyaya iyo mutaura kuti mamunesa nenyaya nemukomana yekugadziwa kweguwa rababa. Zvazvinei nemuroora kuti azouye kwamuri mamuda wei muroora? Inyaya kuti wati ndakauraya baba. Wandakauraya baba ndiswa nemwana wangu kuti gadzira guwa. Mwana akati mamugadziri paguwa inini maiyo. Kandi kukagaza ngoti kukhanya. Ndosaka ndati saka uyu muroora manga muri muda wei? Uyu ndakamudaidza. Ina ndikane muroora. Aiwa, alright. Mirai akamudaidza ndiani? Iye mumoto. Amudaidza kuya kwamuri? Ndiye akadaidza kwazi. Amudaidza kuya kwamuri? Andani nayo. Mbuya. Ini zvandoita manje. Zvandoita manje mbuya. Ini handidi vanhu vanondinyepera, especially vari vanhu vechikuru. Ndinozviwenga zvisingaiti. Kana munhu wechikuru anokanganwa ndatora mhiko, ndinozviwenga zvisingaiti. Zvinhu zviri pachena, ini munoda kuzviramba. Zviri pachena, munoda kuzviramba. Ende muramba zvinhu zvamunoziva. It's very simple, mbuya. Mwana wenyu aenda kudaidza mukadzi. Auya naye kwamuri. Angaida kuti mutaurei naye mukadzi wake. Saka alright. Iye ndiye akadaidza vasvika vangotsveta. Alright, imi mva mazotaurei naye mukadzi. Alright, no, it's okay. Alright. Wakomana sungatone. Pamusoro. Yes. Nini ndinoitwa oenderera. Ndoda kupindura mibvunzo miviri yamabvunzo ashangana. Yekuti pakafa baba makazvitsvaga here. Pakafa baba hatisati tazvitsvaga. Ndakataura namukoma wangu nawanin'ina wangu. Baba achangoti chaike tatokumuwira kuti atowirirana. Mukoma tatowirirana ngati nditodi totsvaga kuti baba wafanei. Tatowirirana. Asi mukoma wangu paakaenda mumba kwake haana kuuya. Tatawina unosangana mangwana. Haana kuuya. Tobva tamufonera tiri tune munin'ina wangu asiri panapa. Mukoma maakupi uya tichionge nyaya iyaye. Akati ndichauya. Haana kuzouya. Saka isusu zvakatiremera sewanin'ina kuti
tinofamba here mukoma asipo tivatasiya zvakadaro chienda pechipiri pacho pechipiri pacho pandoda kutaura ndepekuti pataurwa nemaiguru wangu paati hazi ndakapumwa ndikanerwa nebhodhoro ipo papo kunyepa chokwadi chinenge chakanaka patakaungana isusu tisikunatsa kuwirirana ba mukoma wangu aya nekuprofita pamba tisikunatsa kuwirirana zvakanaka asati akuzvironga kumashuro iwo vaazoenda kotsauka vaita zvakega maiguru wangu wakazi nditete imi maiguru chimbomirai kunoku uku kurimbodiwa ndokadherera ndopakatoti murundi nemuchato inini murundi dzingira ikati aiwa muchadaidzwa ndopakatotora tsvimbo yamhaiyo iyi obva atanga kutosimudzira teto hapo hake panapa saka anga akapfeka zambia rake nechishoti mukati mimi makutosimudza tsvimbo vanonyanya kutobata zvitima muri kuzviitirei vanhu vanga kutoita kanoisi ipopapo ndovandati iye ndopakabva totaura maiguru eyo ndapfuura nekumakuwa ini ndaona kuine supa ndikati maiguru muri mhutsi imimi maenda kumakuwa kunotsvakei wamvume kuenda kumakuwa ndiani ndo umhutsi ihwohwo bozo muchataurira mukoma wangu ndodatadza kurina futi namukoma wangu mamutaurira masoko iwowo hatichatowirirana saka mufanira kutaura zvimwe zvinhu zvamusingafaniri kutaura kuti maenda kumakuwa maenda kunotsvakei kumakuwa ndozvandakamuudza aiwa ausati sumukapo sumuka right iwe namukoma munowirirana here namukoma wangu mazuva ano achanatsuwirirana hatisitowirirana zvachose hamusiwirirana izvozvo hatisitowirirana saka imi mese muri kuti kusawirirana kwenyu kwamuri kuita namukoma wenyu dambudziko mudzimai inini kusawirirana kwandiri kuita namukoma wangu tiri kumuti ngatitsvake kuti baba akafanei ari kuramba ari kuti iye ngatitsvake munhu wacho auye pamba apa pana mhaiwa mai wacho kuti inini panapa handisi kuda nekuti makandipoma ndochimuti chiuya iwewe mukoma imimi tichitaure namhaiwo tiri pamwe mukoma akatikumba kuna mhai ake ipo papo ndopatungopeshana chete ipo papo ndochimuti oright kana zvisi kudaro ngatiende tukunze muri kuhwandirana asi pakati penyu mukoma nemi wanin'ina namai pane anoziva chokwadi kuti chakauraya baba chii because kana baba asina kufa zvakanaka mapurisa aifanira akamutora munhu akaitwa postmortem maresults epostmortem ari kuri postmortem maresults acho haana kuzobuda haana kuda sei kambo ndosaka muzozi urutongwa nemukadzi hamutosumukiba munotaurirwa zichisumuka padeath certificate yababa pakanyorwa chii cause of death chii mukoma ndianonatsokuziva because ndiyakaenda postmortem nababa death certificate rakakanyorwa 26 death certificate yes asi munaro kumba ririkosvo ndosaka tikubvunza kuti death certificate panonyorwa cause of death cause of death yababa pakazi baba wafanei hamuchazivi aiwa makuti iye sei ane death certificate ndimasiya kuba imi mbuyai izwai mbuyai mirai mbuyai mbuya imimi mbuya itai roho yeubaba yeumai munozwa mbuya musaite mhutseba munozwa mbuya musaite mhutseba mumusha batanidzai wana awa ndikona kudivhaidha wana baba ndobvunza very simple question death certificate raba rikweri ndii munaro ndosandobvunza kuti death certificate pakanyorwa cause of death ichii pakazi chii cause of death yababa chii chinhu cheumi kuti hamuna kuverenga death certificate ndozvamunotaura muri kuntaura kuti death certificate yababa wenyu hamuna kuverenga kuti cause of death yababa chii
andikubvunza aiwa isokwiye kozi yedeath yababa chii? baba akazongoonekwa baba akazoonekwa asi postmortem ine mari dzauti papepa riye pakanyorwa the reason why munhu achitorwa achienda naye kutoa postmortem kuti chioneka kuti chamuuraya chii. chobva chanyorwa pasi ndochiri kubvunzwa ichocho chakanyorwa pasi chii ndozvandibvunza iwe ambosimudza mukuruziya pavakaita kupostmortem pakaitika madhezi akawandisa saka baba bhodhi yavo yanga yatokumbudza yanga yatoshatisaka hainozobuda papostmortem saka wangoti paradidheti wangoonera kuti akaonekwa akafa aiwa kuna zvakadaro auzobudisa kuti shamwari munhu kukabuda nyaya nhasi uno yekunzi zvazooneka kuti John uya akafa achinzi azvisungirira, haana kuzvisungirira, akaurawa. John aane 15 years awigwa. John anonofukunyurwa. Zvotangwa futi panyowani kuonekwa kuti chakauraya John chii. Zvino mimba kwanyu utoripo, utori pachena, mapurisa oenda wotora woti bhazi wazi washata saka tichaiti postmortem. Wakamboenderei naye? Because body nyangwe ikashata inobaya majekiseni. Saka imi baba wenyu asingabayi majekiseni wobva atozi achaiswi postmortem. Aiwa, pane chokwadi chamuri kuwanza. Ndosaka ndikutaura kana musi muri kuwanza munhu akakutaurirai kuti atichaiti postmortem pane chaari kuwanza. regai ngoma kana ngoma atsana bhozi ndanga pakaita mabebi ndanga nababa shukuwarari pamwe baba akatsana ngoma because ndozva ndikutaura bhodhi yabva kwaMutare kuno yoenda kuHarare kupostmortem yosvika kuHarare yozi ngaidzoka yayo yashata. Wakamboitakura kuenda naye nekudzoka naye waifamba naye sei? Kana mutari mapurisa anga ari kuno, mapurisa anga ari kuno akatadza kuona kuti bhodhi haichaitiki postmortem. Chamwari sora kasitaura kuti nditwakuenderera ndini fetibhoni yama yangu kufa kwakaita baba wangu rafunomira mushe ini ndanga ndisipo ndiri basa nyanga baba akashaka paumba 7 days maiyo uyo angu yagana maiyo panogara uyu pana pandifanira dzibhadhirapo pana maiyo hapana kana idzo yakataurira pana kana munhu wakataurira kana kufonera hama dzedu kana inini wachenya kana mukadzi wangu hapana akataurwa pandakazobva kubasa inini ndakubva kubasa inini ndasvika totozodzi baba kwasidiva asidiva ndasvika mandini ndakabva tasvika pamai pabati 7 days maiyo angatobuda aenda magorofiti wangatoenda ndazobvita pati kwazi ndambofamba kana famba kwazi baba uchauya muka tichauya vadozatara maiyo baba hana kuya papera 2 days baba katoonekwa next door pamhiri pacho pamusoja anobva kubasa atouyawo kuweekend aswa rume runo mazwa akasvikawo abva basa vasvika rume runo vati asateerera anenge asikuonekapa asi pane chinhu hapana kwangaimbwa hapana kwaibva namugara pakwangu vadzokafuri homa yavho wasingafika kuripisa wasingafuri kwaibva ndakatendera nemukomba kwai ndapana pane apa kunibva ndazwa nhunzi kudini kusimuka kwaibva ndasvika sateererako kwaibva ndandochiona ndisateerera akari mvura akarara kadai akachekwa umu chigoni chapasi nave abva nataurirawo mashoko pabhabhironi aibva wauya aibva wataurirawo maiyo mvawakawarumbevawasuya ini ndandirumba kwangu rigara kunawo ndandirumba kwangu mai akabva ndifonera kuti uya kuno bakwanza one vari muruzimu wakafa dzangu dzangu kuti hakunga kuchi hakusina kuti back life yanga rama baba wangu yanga iri street kid baba wangu ini anga ari bashana pachipatara anga kura mani kwa tatobara zvikiri tsada chiteradiwa mai asada chera kasika pfiwa tsada chaibye pachikafuta chaitenga
aitaka pei yapinda chiche yapinda pei yake yese yavhezi tikuna maiyo agara panzi dzarabikwa uvhanozi bra mvu baba yako nomwambira kaurara aitaura babenyi parira kubongo patonga parira imbwa obangu dzimwe ashungudzwa nemaiyo achimbeyomba kwangu kugara kwangu 1 week 2 weeks amba kwangu mai hafona ugare mwana ugare koko mwana koko kwekuno kuti akazimubava chwana mwanangu wakufona mai akufona ikaiti dzike kumba usina tight chindu ndana yanhasi iwe obangu shu ata ndine mwanangu na mai kumba kupina tight uzibona kuti kunichengeta kuti aibhagara kumba kwangu newana wangu ukazanga musika wachiya nchena mbasa 2 weeks kuzorora uzomba kwasudini ba kusudarika right baba mapurisa baonekwa muruzi akafa mapurisa akauya mapurisa akazotuya late mafoko munango mate svikira mambomuzvare autofonera mbaru dzakufona kuti imi satereraonekwawo ndozve kwachindarima ndopakaza mapurisa akayati vachatakamubuditsa mvura tamisa pasi potakamuona akasvuka zviro zvese apa mama akachekwa kuti wani pasina apa negwini kuchikune chika pasina imwe ndebhemba akari pasaiti baba vaenda ake kupi mapurisa vaenda kuchipatara ebvanzi ngati postmortem zvakatora nguva polisi yakati wadzi Christmas tutoti Christmas aruzari kuti kamasika saikaza baba azoda kuti mJanuary cho baba postmortem ndakaenda naye ndakatona naye ini takana muchinja pachipatara vanaenda naye kunyanga mamuchera pakasuchanda kuti baba bati ndikandika pandakaza kumuona uita tatozara asara achidemedeme vanamutora vanaenda naye kunyanga tabanaye varagara nyanga 2 days varafoniwa kuchiterera mabhodhi anga 3 daenda postmortem kuHarare 2 emene kuHarare postmortem nemapurisa aya cho vatatokwira mubhazi vataenda kunyanga vatasvika nyanga ikoko vata mapurisa avaenda mubhazi mabhodhi anga kuno mubhazi mapurisa akatapinda pamwe bhazi nini ndikatanipa kwangu apazvidini zviite takabva kunyanga kuenda kuHarare ndokudzwa kwemaoko kwangu ndikutochekwa babashuwa ere tasvika kunyanga tasvika kuHarare postmortem yakambotora nguva tasvika tikazi nhasi mudhokota wacho aita mauya aya nhasi achatoitiwa vatataura koma ndizvo ndakuchema chema paya paya tokafundisa kazi mangwana vatarara kumba kwemunin'ina makusetseri vatangarazira postmortem kuHarare hospital postmortem yaitwa kuHarare hospital chazotaura kuti postmortem yakaitwa zveshuwa inini ndakatopindamo ndasika amudzidza unopindewa but ndakatopinda ndapinda mwemamuna magodha akawanda unotemwa vatemwa bangu vadaisowa sam dokota akabvatonaona kuti waniswa rude panapa mapurisa anga ari mutuna kazi kuda medini kazi ikuda kudaterera purisa ndabuda panze paya ndagara ndiri postmortem vaitwa mapepa vauya postmortem yakabvatora kuti decompose of the body yanga yaora havana zitadini pa down up ndozvaanya postmortem katafai vatototi mayo rongaita kuda nebody titoige chinhu Christmas taiga body yedu Christmas apedza tonoige body ndadzokomba kwangu 2 days uyu 2 days vanatofona kudzoka kubasa ndozinakwesinasikana basa vanasvika uyu akagara namhayo padhoo kazi mukoma toita watouya iwo panapa iwo totone baba kafanei ngati ndatenda tokozisi mazitatiso akasvipiswa mazita kufa kwakaita baba mazita osho akadino akasvipiswa kuziwa ruziwa rimo munyaya dzachikwe vanhu vaitaura venharaunda nemarizdo neonashanda nababa kuti mafeta atererana mai wacho newakomana waonesa zvakada chini babawo mazona saka ipapo vanhu varati imimi akabva nditi hanzadzi yatine vane mari ninomuni atane motikari ndikati izvo zvinhu onaika imimi nditipedze boni wanoita zvekuita matoronga kuti uyane motikari uyane mari hambe kwangosenjera takugara pasi ere inini kunedze mai ndisona kuru kambamberi togara kumba pakafanisa ini mukamata zvekuti kuti uyane chakati chakatika inatidiva andidiva ndakuenda kupi ndakuenda basi hapana chakafamba aba ipapa tagara ngagure wakatanga kuninetsa ndofunga kuti nyaya yawataura paya iye tamhaiyo achasimudzira kuti mwanangu wona pane gure kwati gure 2 days ngachipatira vakafanei watanga nditi kwazi uita tangotumwa eni kumwa tibata kuti angasepa kwangu aita akazana marufu tana marufu paisvika ngoma kunozi kwagadzira gora baba watenga matiles saka inini yaita nyagua kurufu ndiyambotumwa svikira ndati aiwa zvazvizaruva mandirone mai ndakaenda nekuona mai ngagadzira munoda tigadzire guwa ndozidzwa shuwa tigadzire guwa mutikana kugadzira guwa asi wone mafira akaita babaya pakafazinaona kaba mafira akaita achiora ari apa timatagadzira guwa tatopendera shuwa mati zatopera zvinoita weru kana unongoti iwo mari rimwe mai akati aiwa inini ndoda kugadzira guwa chete mazona ini ndikati kuti tiseipa arigadzirwa ndio nadza nandipini ndiri kutenga
before that baba mai wanhu waitaura zvakawanda wanda sokata baba iko ndainozwa nini ondasatauriba ndainozwa naitaura kuti Breton baba kuruza apsoni mvura Breton baba kuruza wakadini zvakanaita nawo saka ndaikwanisa kundibvunza chini wanini wangu nini wako yawa unoziva zvakadini zvakaita pana baba asi ndaikonyarara svikira vanondonyarara nokubvunza saka tazogara manje tagara semudi kaati mai musona zotibata kuti akasvika pama mai yangu tukuenda pabini kurufu ushona ndakasvika pamba ndikuenda kurufu ndasvika makuwa ndasvika pamba ende pamai kunera pamai vadzini kushona ndaenda kuona mai iyo vadzi inyaya kugadzira guwa kuva ndikuona mai vadzi inyaya kugadzira guwa iyo ndouramba kugadzira guwa nini ndiuramba kugadzira guwa kuzi nini hagadziri urambire kuti ngumagu gadziwa nini wakwesa wati zvese tawese mai tane mwana ndatu zvese tatugadzira mukoma mwana enda uramba saka imi maitara nechi nemwana saka uya akanoti atadza mai manje vachiya mandiri manje iwe ndodini iwe bati mai ona izvi apa une apa ndiri kuma mazuva anasubasa mutsvaka musini mvura uya mupana apa zvanizveni bati nouya kuno mwanangu togara pasi tiri tu toronga nzvenzvi papiri mai pasina kuti ndu mai manya boza pandiri yako ndiri kurufu ndodini asviti mai akabva kuti unditonga kana mwadi popotera akapopota apo zvika atorede zvemukati mtema mai kupopotera ndipano tukane zvemukati mangu ndibedhu mangu temtema toka mai uinda bati mai mvura nini aratsamwa bati mai goyera mukadzi kudishwa ndiri kanya kweza soti gadzi vakuvairwe ipo takanzira mukadzi wangu shoni pakapimwa ndiani ndimai mangwana acho makuseni mai akabva akati machoka ndatuka mwana aya pamwe mwana waperekera feri avatuma next door yake atuma next door yake efungati handimba kuna mai ndabvaradzika shwa akaya makuseni tutumuke siterera mai akonda muona nini arungu ati saka tibeti dedzirawo mwana wangu yataurirani panyaya tatukana zokuya ndozowirirana kati ani mai yangu ndodini nudzi ndakaenda shwa kwamai pandasvika parati maiyo isusu nyaya dzinotauraka uya notsimudaba second bonu handiti toti inini nemi maiyo sitiwirirani ndanditaura nisu tiri two isusu kana mubanzi wenyuko toti tataura ti two tozoenda kutaurawo nini nawo nendo dzangu kuti wanini wangu takara pasina maiyo todai kudadadadadai mazona yangatoripo angaripa kwake mai andavanarore mai atangoramba ini makandipuma watira vana mupuma nguni ndakwara munhu saka ina ndibogedza guwa racho saka ina ndibofambenya tochibona ndakafanei kati maiyo ndibudire pachena ngoti fambire nyaya dzababa here kana musaba mimi ndoti baba mwana mwasvika kutochera kuti dzakadini zvakadaro mukati nini makandipuma mukati hapazviri kugadzirawo bvangatiti ngati aiwa ita kuti ngatigadzire guwa ngatifambire kwavakafanei ndiyo nini panoenda utano ndingina wangu kana kunana sikuru kana nyika titi ndakavaona mai titauranga so mai akati iswa mai akati ngatifambire nyaya pabaida afanei iwo manje hondo yawo waruti ngatibve paumba apa tiende tiri 4 takaenda vana kana kuenda kwamutare aiti kwazambia kwamutare ini ndikati kwamutare handidiba vakafira panapa todaidzawo hama dzababa nyama dzenyu maiyo nemubatsiri wacho uya panapa kwamba panapa chobuda mudzimu wababa wacho wotaura kuti ndini Bernard ndakaura dini ndakadai pamba pachi panapa izvozvo ndozvauramba naso ndodini ora ndikati kwamutare ndiniba handiti pakuenda nawo takadai so taronga takagadzira gupu redu tironge nyaya yacho tiise family pandaiti wakomana ndabva kuna maiyo nyaya iya baba iyeyo so noti tinotakafanei saka ngati macontribution emari titi mari 100 kuti tionoti ngekutsa mari tinoti $600 mubatsiro dada mari wana unozouyawo pamwe uzongotengerawo kadhingi wanenge uri kona sikuru nechatipata mutenge mutete pakabuda masoko akawanda especially uyu andikuenda ndabauzi akada unichaka 2 saka ini notice hangu akada kundiro akatugeza ati ndondiwedza kuti wandichaya pandanyarara ngandidozosera pandikona nyarara kuti achamwe wonda ibatsiriba ini ndikumana mukuru ndakananeyo pazvinobatsira mazvona tadaro group ragadziwa masoko achibuda pachabuda mapfumo nemauyu kozi nini nduzi ndakora baba muchona para mari matete yabvakwana mari dzanga dzavo munhu wese akati nini mari andana vona tete tikaiti matatana kati it's fine nyaya yanaka vadzwafuna maiyo yatakagara mwedzi iyaya tawirana nyana dzangu izanonangwisi kuti tibozobabwera akafanei saka toti tigadza nyaya tiri pakafanei saka ndatandotaura ini maiyo tofamba sei itaure gwara ndidi kudaidadai mayakandoti ita mazona ataura dedi ngadira akati ita ngatiita ndadzoka ndadzoka kuna maiyo ndaenda futi munini wangu chamwari ndonyaya tatana maiyo kamera so munini wangu akanditi sheki yedzi mukombo uyu magona kozi nisira munini akasvipisa
Ini ndakanyakadzwa ini mari kuba magona kuti ini ndakadzwa ndozi ndakaona baba saka maita zvekuma zvifungo enyi kuti bakafani magona. Shuwa zvinhu zvakarongwa zvikafamba zvakanaka tikawirirana. Kamu kuti pasara one day kuti mubatsiri auye pamumba. Ndakatanga kuchionera. Mazwa ndakatanga kufonwa nemunini wangu ari kumarondero. Mukoma zvinhu zvazvo ngatiregere. Ngei munini ona ndakatoenda kwaSabhuku. Sabhuku akatenda kutaurawo muzvare. Ndikataura nasekuru wangu nina dhambi yangu nini. Kwesekuru anga zvakanaka ndamutumira mari. Sekuru anga zvipidimika futi dera chirorero. Sekuru akatanga kundijambukira uko. Katumira mari basi sekuru akatimika kumadhodha ndikabva kumira mari basi ndoenda nambuya kumba kwacho. Katumira mari. Kana na fere mukabva babongo. Wakati zvese zvakanaka tikutouya kushwa mafita kaita murume uya akati rwanda. Wakatanga kuramba akatanga kundikwazi. Mukoma isusu tika mukabatsirwa kwamba inini nari marondero tinobatwa kuzita kwari baba. Kana muti munina enda futi imwe profit. Wana kufita wangana kuti enda kana 3 kana 4 kana 5 mafuko wabvunze. Inini ndakazvimirira kana baba kuda apa kana mine kune kuti. Andakora baba. Baba kapandisipo improve kwatsana nasi ndanyofuma mweya yake spirit. Ndakakwadza bafiradi akaita. Saka ana mudidini andibatwi. Akata zviti bangu ngatiregere atiregere. Mazona. Apara kuti mukadzi wangu aripeka siyanye nemukadzi wangu. Inini handidini ba. Handisudaro. Uyu vandanga futi. Neni futi teite mungoma ngatiregere nini mungoma kuye kuno. Kuna mhayo wese man. Na mhayo unovataura zvekuti mangwana kuti nchendera kuti mhayo mararera. Unotosha. Asi ndainotwa ndova ndati furugwa kubva apa kusvika apa. Asi ndiri mwana ndazvokunditiko. Muone kuti mhayo mararera kuti mazona. Asi akandifurura mhayo kundifurura kuti iwe unotsvaka kuba kwewe kuti uda zvei. Unotsvaka kuba kwewe wakafa sei unoda zvenyu. Kosa kuti zvakafa iwo wanobonya katsvaka iwe unotsvakirei. Simba dzangu manje ndasaka vanhu vakuzwa kuramba saka vanoziva kuti zvinhu zvikuitika. Ndosaka ndine simba. Handifani kunyara banyaya iyi kuti vanhu vodini vanondivhara ngei. Uya vanivhara wete vanivhara. Uyu inyoka mbonde uyu. Inyoka anoenda nekusembe kuna mhayo. Asabura pachena. Aindotoro andikuri achinyika kanaka. Ndiye anototi mhayo anotota kuita mhayo iyi wacho iwe. Mhayo ikasvika nayo. Kana titupa tawira na pamba yedo tidai. Unoti bude pamba mhayo unopenda pakwangu. Foni yanosvika. Zarochinjwa zvatarwa na mhayo. Ani kanosvika kunoti mhayo azvidini ba. Azvitomboitwa zvozvo zvitova namukoma. Mazora. Saka pakatanga zvozvo ka voniswe tiri mubatsira kwa mangwana. Bana na mapurisa. Kuti ndisakutire badzibazvo. Mapurisa ndaena mapurisa ndasunga mapurisa. Mapurisa chi akasunga zvo. Kuti mapurisa futa akakunonga baba aora. Varati saka asi mimi mapurisa. Mukoro sitengana mubongo iye. Anga aora sho. Mapurisa maita basa renyu. Pana investigation makazomboita kana kuterana follow up. Anditi inini wenda ucha chihono changu chekuti ndo bongo akafa sei. Kuti makunisunga futi kuitera futi saka moti ndinyara renyaya. Mapurisa akabva pakanyara. Saka bati uye mheya kwacho iyoyo anomborambirira. Kati bvunziwe mwati mubvunza. Mapurisa akabva pasi. Vapinda mumusi make member church. Ndi panze papa. Mitokatana kutunga 3 minutes. Time vabuda. Vanterera. Zvenyu enda muite asi enda muti munyara. Ndo zvakandaura. Vanachibvunza uyu. Ko mhayo zvakundisungisa. Zvadidi. Uyakata ana singoziva hako mhayo ndendi ko baino gara tsoende. Iyo chisora na mhayo ko. Ononyepa manje. Anofundira. Ko mhayo ini kuti wandisika ndiko. Asi unokusora kwani. Saka ndandifamba makarimwa manje. Inini manje. Ndiri wari. Ari pamutaro wemanje wendi anyanya manje. Nekuti ndiyo natuto tiri 2 panyaya baba because ndatoto gwenyana naye kuti suzuna sisi chamama kita babaya. Acha mukoma kana zvikatonetsa mukoma kaini mari ndobhadhara kuti mubatsiri auye. Ndingotsvaka naye foni esibana maiyo mukoma zvakati. Azona saka vanosvika na maiyo wakangwarisa iwewe kuda dai. Ndapama ngati ndavasati ndega ndafama kari. Alright. Taizwa. Right. Saka chamuda imuchi chiri very simple. Muda chino munhu ari independent. Asikambozivi nenyaya dzese kuti akutaurire chokwadi. Unless pakati penyu paine ane zvaruziva ndo painoita dambudziko. Asi kana mese muri kuti zveshu hapana chamuruziva, then hapana dambudziko rokuti mufambe. Mamutsvaga mukusanjera. Chimirai panze apa ndimudaidze mukusanjera auye panapa izvozvo.
wamabva pano makusi. Any objection? Inini ngozajira mitwa ndakara ndatumura magwezi. Wakatanga pacho papo kuti ndakuzajira kaenda kati aiwa ngotera iti. Iyo sio kuti ngozajira iti. Pana kati ni ngozajira iba ngekuti zvakani bhuara kuti ngozajira iba ngekuti wanga watu tanga ngozajira nganga nuzo kuti tikwenda kwanini kwangozajira. Kwanondo zvara naye. Saka aiwa azvidi boti kudaro. Aiwa. Izwa zvinoitika. Zvinoitika ndezvokuti mukusanjira akuzikana. Kuna vanhu vanobva kuUK, kuna vanhu vanobva kuAmerica kusvikira panapa waritsvaga mukusanjira. Nekuti munhu anotsvaga mukusanjira maererano neproblemu yake yaainayo. Not kuti anzi aritsvaga mukusanjira wamutenga kana kuti anomuziva. No. Chiripo ndechekuti munobvumidzwa kuenda kana kuvanhu vatatu. Wamwe wakasiyana namukusanjira. Muchinzwa kuti pautatu avo zvabuda zviri kuti chii? Chokwadi chinobuda ipapo. Wose mukatora mukango dzimana matanga kuti uyu handisi kumuda, uyu akati handisi kuda. Uyu akati handisi kumuda, uyu handisi kuda. Saka hakuna kwamukuenda. Because at the end of the day isusu vamwe taakuona manje. Taakuona manje kuti dambudziko rekufa kwababa wenyu riri mumba menyu. Chokwadi chekufa kwababa wenyu munochiziva. Muri kuchiziva imi pakati penyu apa. Muri kuziva chakauraya musharukwa chii muchiziva. Because hamunditauri kuti mimi for 7 days munhu anosvika pekunhuhwa ari within a radius ye 1 kilometer kubva pamba. Saka kana makambomutsvaga makamutsvaga kupi? Anongotsvaga baba. Ndo zvandikubvunza kuti sei asina kutsvaga? Mastatements abuda akawanda. Aiwa, musanetsane. Ini ndati alright, for start. Imi chikudai panze, ndai panze. Munhu nemunhu wekutanga ndiwe muri kuona wekutanga. Mombozwa. Tokutsvagirai futi wamwe hakuna wamuri kuziva bamese. Muzwa kuti baba akafa sei. Asi chandiri kuona ini chiri very important. Ndechekuti baba anofanira kubuda ega. Saka paroda munhu anoziva kusimudza mweya wemufi kuti ukwanise kutaura. Mukaenda kune wese wese munonyepera. Wamwana kwachikuda mari chete. Mufi uyu anosumudzwa. Ane mubvunzo wekubvunza wobvunza achipindura. Wobva kupa ine direction kuti chiitai zvakati. Because munokwanisa kunga munonetsana pangwambo wanyu zveshuwa akaurawa nemunhu asitori imi. Because ndatozwa baba angasina chikunwe anga akachekwawo. Which means kuti pane patone element yemarituals. And munokwanisa kungozwa makutoa kuzaiwa ndi businessmen nhingi. Ndo mandiri. Ndiye akanditora. Ndo mune nzwara dzangu. Ndo mune chikunwe changu. Titesa nditi. Munokwanisa kunga muri kunetsana asi pakati penyu pasina kana nechi andamutsa. Chamuri dai mimi chii? Chokwadi. Kuti chokwadi chipinde pachena. Asi kana muri kuita zvamuri kuita manje. Kana muri kunetsana pachena zvenyu. Siyanai nevasiri dzinza renyu. Wakadzi wenyu hawasiwa nawo baba wenyu. Wasiyei kunze kana muita nyaya dzenyu. Zviri beta pumhai wenyu. Mukoma wenyu musapume mukadzi wake. Because mukadzi wake mutorwa pamwe. Kana muita nyaya dzababa wenyu mukadzi wako iwewe haapindi mukati menyaya idzodzo. Mukawapinza wakadziwa mukazowavhiringa munobhadhara kwawakabva. Because mune mawapuma. Anga mukuna zvidzodzo. I-advice yandikupai
kuti muri kutsvaga zvababa wenyu namai wenyu. Tsvagai muri mega namai wenyu. Siyai watorwa kunze. Wozanga ndasimaona wauya kuti baba wake watouya. So if you don't prove to him kuti mwana wake muri mani nyana. Muri kuna nyanya. Ende musakangana futi mai wenyu ndi mai wenyu. Asi mutorwa futi mushameni. Watorwa unokwanisa kukutangira inyaya mumusha yamunokwanisa kuzotadza kupedza. Anokwanisa kufoya wozomuka kuti makandipuma musha muno ndimuroi. Uyo futi anokwanisa kubuda pamwana wako iwe achitaura kuti makandipuma musha muno ndimuroi uyu. Because haasi nedzinza rako. Akafa uri kuenda kusha kwake. Iyo papadi panzwisisei. Ende pangosvika kana muri kuita zvinhu zvababa wenyu mimi. Baba wenyu une masiblings ake. Une wana wamai wake. Wakazvarwa navo. Ane munin'ina wake, ana mukoma wake, ane hanzvadzi yake. Ndo masiblings ane. Saka hamukwanisi kuita anything chinokonzera baba wenyu. Wana wamai wake wasingazivi. Baba ndi baba wenyu mimi, asi haasi mukoma wenyu kana munin'ina wenyu. Baba wenyu munin'ina kune umwe munhu, mukoma kune umwe munhu, iye hanzvadzi kune umwe munhu. Saka kana muita zvababa wenyu, mukoma wake, munin'ina wake nehanzvadzi yake vange varipo. Because mimi mukafamba muri mega imi, mukazwa kuti baba wenyu akaurawa ndi mai wenyu, then muhamadini. Muhamadini. Hapana handiti. Because simba racho iroro rekuti muzoite take on mai wenyu hamuna. Asi munin'ina wake kana mukoma wake kana hanzvadzi yake ane simba rekuti take on mai wenyu. Tiite sanditi. Muda kubatsirwa ende mubatsirwe muzi chokwadi. Nyaya iri apa hombe. Chakauraya baba ngachizivikane kuti chii chakauraya baba. Because ndo chiri kukonzeresa kuti musawirirane. Pamusha panoita sei? Pamusha hapanesi. Wari pamwe unongoenda kuti right ndakoseta pamusha ipopa. Po pangosetwa mwana obva waenda. Uzi mudzoka musi wakati ngatizodzoke musi wakati. Mudzoka ipapo chokwadi chinge chapo. Tiite sanditi. Saka chiendai panze apo mumbotangire panze apo. Mumbozwe nhanga musha kuti chii chaka tozodzoka kuna Natezvara. Because chabuda uko ndozichaona kuti Natezvara tichati chiinawo. Because Natezvara wandire kuti ndauya pano ndauya kuzwa mwana wangu azi Muroi. Saka pamuri kumuda kuti patazwa kuti akazi Muroi toti Tezvara azi makatambi makapa mwana kabhegi nekasiko. Andizvo. Kana anzi haasi. Ndotangirawo ipo pano. Andizvo. Endai. Right. Next.